Wikino Chivayo oshamisa vanhu ovhundutsa vanhu. Right now ponoonekwa kunzi Chivayo panguva inoi patiri kuona kuti vanhu maparents vakutotadza kutobhadhira vanhu maschool fees, vatoona kuti anouya achidhisha out mari nemota kune vanhu vagara vane zvinhu zvavo, vanhu vagara vari kuprogresa munyika. Chitiko chinoonekwa kunzi these guys kana dziri branches chaidzo nyangwe vachinzi matenderpreneurs, what kind of terminology do they use just because vanoti vanhu vanosafa ngavaramba vachisafa and then vanotoda kuramba vachienricha people who are already rich. Sandapota mashoko anomulengerwa pana apo subscribe like wataunda bell kana wakashamisika vachiverenga post yaChivayo pahendo yake mudanyo vachinzi song yakaipa iyi ine hangu Blaze akaimba song iyi ndamutadza anenge azvifunga sei, malyrics anomatora pai chaipo ipo. Anyway, taurirai pasi please, nekuti pane vari kurwadziwa vapererwa vakutoti ini ndinodanana naye ndiri ngochani. Kana paine anomuzivawo akaimba song iyi munomuti hanzi namudhara maband members ako the most seniors vari 10 kana vadzoka kuzororo next weekend vanoenda vanoona madzibaba chipanga kuenterprise car sales vopiwa mumwe nemumwe maakwa uya anozvidhonza achiti hey chichi ndini manager what iye anopiwa kari ka C class or any other ye 25,000 asazofanane nevana angazoshaya confidence nekuzvida kuya. Mashoko anotogwa panapa nasei Wikino Chivayo tikuona kuti aiwa vari kuya panapa nenziyo aiwa dzemunyimbi Jabreza panguva ino achiti mukomana uyu akaimba ari kuya achirewardha maband members ake achiti vakomana dakukupai maakwa mese pamwe chete nemari bhendi rese. Takaona kuti iye Jabreza already akatopiwa emota vehicle yamakaona pamwe chete nemari. Zvinhu zviri kushamisa vanhu kuti these guys chamunongoda ngoti vanhu vaite kungosapota zvamunoda chete, vanguya the ruling party ZANU-PF vatedzere aivhinira bishi yamunoswera muchitaura such that kuti vanhu vave vachifuliwa mugovapa those rewards kana mari kana mota. Mashoko tikuona macritics panguva ino nemacitizens that are not happy nana Chivayo. Nakomesa section medu muzamafunguro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chintonda bell icon.